vanhu vazhinji vainzi mairuva imuchitaura vanhu vazhinji vaiti mairuva ngavabaiwe tepo mairuva ngavaitwe family planning mairuva ngavaitwe se ngavagume kuzvara imimi baba ruva murume munhu zvitaurire mega inini iwo aindotaurawo chinodoti mairuva voine vambobaiwawo kana jekiseni vambomira mbozvara ndimbochengetawo yavo vatina vakawandawo vatinavo yavo asi hanzi panhau yekudzivirira kuti varambe vachiita vamwe vana izvozvo vari kushandisa chii ava vachinopuwa pirisi mamwe avanga vachimwa toti vasabatira panhangire pambiri nekuti vamwe vanhu vanofunga kuti pamwe hamusi kuziva imi muchitoziva naizvo ndochiziva ndosaka ndakati handidi kukomenda nyaya dzevanhu vanimo ndakambokuudzai kasingaperi mangwana mairuva nemhere sekuru mangwana mairuva voda mumwe mwana kwenzi sisi sheroni ndio vakauya vakandobaisa munhu indepana sekuru vataure shuwawo kuti inemedza ndotaura idzi zvotakwa kuchokwadi emene ndikuti kana voda saizvezvo vanobva kuti iye kuti ndivo vakazondiitini iwe idai zvesaizva zvitenderano kake saizvino murume wake tinotenda nazvo chitenderano mumba mavo nekuti vanhu vazhinji pakutaura vanokangamwa kuti inini ndiri munhu akatosiyanawo nevanhu vari pano ende ina ndina kodzero yekuti ndikukuudzei zvokuita nezvokusaita mbuya ine mhere chokwadi ndozvokudoti vanhu vanosara vachiti sisi sheroni ndo vayatikangaisa vati dai dai saka ngavangoita zvavanoziva zvokuvharidzira kuti vasaita mimba nokuti vanoti mainda vaya sisi sheroni ndivo vakandidai sisi sheroni ndivo vakati ndibaiwe majekiseni ndiwahu kangaise wobaiwa voita zvimwe kwai ndavaya sisi sheroni ngavaite zvavanongosiita zvongopiwa mapilisi okudziviridza kuti vasaita mimba mozviona uya kuno kwandiri kati mozviona handiti kuti mbuya vane muono wavo sekuru vane muono wavo baba ruva vane muono wavo kuti vazotora mapilisi baba ruva vanenge vachizoziva kuti nekuda kwei vakatora mapilisi saka vanhu vese vanenge vachiti indana mairuva kuti achokwadika tochifanira kuti asapativi ese vanhu vazhinji vanozoti vanozongofunga kungotiwo zvavari kutaura ndozvinge ngazvinge zvichiitika asi toita kusiya kutarisa kuti ivo vacho ndo zvavari kuda here uye mhuri yavo ndo zvairi kuda here hama toona kuti sekuru vanomira nerekuti kana vatenderana mbuya vari kumira nerekuti ngavarambe vachiita zvavari kuita hapana mumwe washora kuti kudii asi kuti muono wevanhu vanenge vakasiyana zvinova kuti kana zvadayoka regai vanhu vangoramba vachiita zvavo mapirisi zvavanga vachiita nekuti kuti ramangwana mbuya anogona kutondidera kutoti ndakanga ndavaudza wani pavhidhiyo kuti miita iyi ine mhere sekuru ndakanga ndavaudza izvozviwo newe vongojuja mwata zvekuseka imi vanhu ende zvinoita satani zvakawanda zvinobva zvaitika nasatani kureva kuti makaisirwa dzimba dzemuchirungu mbuya ndakaita dzimba dzechirungu munoudza vamwe dzimba dzemutv mukati for the people saka vanhu vazhinji vakava vachiti hatidi kuti kana mabva ikoko vanasekuru vangosara zvichireva kuti kudikonai babaruva ichireva kutoti paitewo mbudzi paite pamusha kuita musha kureva kuti panofanira kunge pane mbudzi kuita musha panofanira kunge pane huku kuita musha panofanira kunge pane chi zviripo mabhodhoro machiko unozodei zviri sei guys. Oh my goodness, nhasi tine imwe timu yamuri kuona this time tiri kupedza chivi yose hakuna kuti kusiya vekujecha vekumarori vekuchichi asi vanenge vaita lucky ndo vanotozobuda pamashemarienzi pano. Nhasi tina baba ava uya padhuze zvirisewo makabudani murosa ndiripo saka imimi chingoudzai vanhu kuti munonzani muchiita zvinezvei uye chichaita kuti musvike pano nhasi yapambe pafacebook. Ini ndinonzi Vengai Mudzana chivi glazing. Nhasi ndasvika pano neyekuglaza imba yakaitwa namadam. Pane imba yakana pane dzimba 2 dzakavakwa zvakanaka zingaiti. Saka tichambozama nepatogona napo kuti tidziglaze zvakanaka. Apa tangoti samadam vakatipawo basa rakanaka vane nguva yakanaka vakatipa keshi yedu zvakanaka tikavati glazing nhasi tombokuitirewo free. Ndizvozvo
Right. Vanonzi vagukwe. Ava ndo vagukwe. Then vanonzi baba Ruva. The most popular person pa internet because vanoshanda pa internet. Ava ndo mai Ruva. Umwana wa chitiri. Saka nhasi mbuya nasekuru nababa Ruva. Tapuwa MaGlass for the people. Nepati yacho yekunamisa hangosara akati rengu tokumbirawo MaGlass nekira zvedu zviya ito teka ita Fara dzimba takavakigwavo dzimba dzakanaka-nakavo dzimba idzi dzikapera unhasi kuri kuikwa MaGlass hai tiri kufara chaizvozvo zviri kuitikawo shuwa nevanoita vacho nabhiridha wedu nevanotibatsiravo hai ndiri kunyanya kufarisisa chaizvo nezvoitikawe apo hai ndafara ndotenda hanguwo shuwa pati yacho varatidzi party for thy people. For thy people, we are kunambuya. Icho, tauraitiwe. Tastofara zvikuru takavakigwa dzimba dzakanaka. Tastofara vanotigadzirira mahwindows ose vabuya. Saka tohakufara zvokuti kuri kuti makaisirwa dzimba dzemuchirungu mbuya. Ndakaita dzimba dzechirungu. Munodza vamwe dzimba dzemutv. Indofara zvikuru ifume yekuisa paMaGlass yafara zvikuru nomugadziri wacho auyawo MaGlass ake kuti azogadzirawo imba yangu. Right. Saka guys ndo baba chitorenyi imi chitonotanga kuwa basa. Tikumbotendera zvedu navo vanhu vedava. Pakaipa. Zonamwa. Uya kuna uonewe. Takubona. Pakakiriwa. For thy people, munozviona pendiyo. Unozviona here? Munozviona here baba? Munozviona. Hande uko kuri kupfapfaidzwa. Munozviona here guys? Imba yedu yabuda. Yakapendewa. Zvikanzi imba ngaipendwe. Imba ngaita sei? ngaipendewe. Mozodini. Aungadi. Aya, kuchinja. Right. Pangusira market. Chete. Ekuvara. Chete. Chiba. Zvavara ne. Haya. Tazauko. Sakuri cho chiko icho. Uyande kuna seku kune chinhu cheseku icho. Chobva apo toenda uko. Mahwindo akutoiswa. Basa ratotanga. Biggest and supply. Chirungu. Right, we are join. Danga rakagadzwa nasekuru mukati for the people. Saka vanhu vazhinji vakava vachiti atidi kuti kana mabva ikoko vanasekuru vangosara. Zvichireva kuti kudiko dai babaruva. Zvichireva kuti paite mbudzi pamusha. Paite mbudzi, paite pamusha. Kuita musha kuda kuti panofanira kunge pane mbudzi. Kuita musha panofanira kunge pane huku. Kuita musha panofanira kunge pane chi. Zviripo mabhodhoro machiko. Unozodei? Aungadi. Ndoimba ndorangarira.
oye ndoimba ndorangarira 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 ndoimba ndorangarira kuwakufara kuwakufarizira chaizvo vakatema tiudzei makaita zvakafamba sei? Aiwa, ndinotoenda sikuru. Amen. Ndakakwa Chirugu. Kwandako Chirugu izokuisa mbudzi. Mbudzi ndandisinavo. Yosaka nditsvaka Chirugu. Saka ndoti tandirigwa nacho ichi chembudzi. Kuda chapera nhasi kuda chapera mangwana. Mbudzi dzopinda dzaiwa. Hika! Vakadero. Amen. Yapa juice choni nyembudzi. Aindafaravo nembudzi. Mbudziwo dzakuitawo pamushawo nehukuvo. Tiri kufara tatisinavo yapapa yanga vachingovavo dzimbawo dzamatandavo eudzidzidzi asi zvinota tibatsigwavo nanasisiwo totivakewo mushavo wakanaka wamirawo zvakanaka. Haindonyanya kutenda neze makatitirawo nasisiwo. Nabhiridha wedu handovatenda chaizvo. Shuwa varata vakada. Vakaribaka neruoko nesimba. Vakaribaka neruoko nesimba. Vakaribaka neruoko nesimba. Vakaribaka neruoko nesimba. Look at this. Chapinira. Chadiko. Chapinira. Chaita sekochi. Chananga. Chaita. Do tenda nekicheni nemba yakapendewa ikanakawo pasarawo kicheni kuti ipendewewo inakewo. Icha! Kwefwa flow. Iwe. Unozodei? Adovara. Wofara chaizvo. Tozvitenda. Uyawona ukodzokera. Look at that. Zuma dzoka nesure. Rova. Iwe unozodei? Kuita zvibhubhunu zvipundu for thy people. Unozodei. Saka bhiridha rikati haribopina muna bhiridha. Tivape maruva avo bhiridha varipenyu. Tokupa maruva muri muchi. Guys, vasingazive iyo shanzi yangu iyi. Mai vangu namai vake mukomana muningi namama vangu ndo vahono. Kana ndini mukuru. Aiwa ndiwo ndiwo muhombe. Iwo uri muna February. Ndiwo muna March. Ushu. Uye mukuru but mama uyu ndiye mukuru asi mama wake ndiwe number 2. Inini ndiri mudoko mama wangu ndiwe number 1. Ndozvakakuitika. Saka bhizinesi chaizvo. Kuti batsira bhiridha wedu zvokwadi. Wedu vanhu vanozofunga pamwe ndiri kumushandisa achivaka mahala handizvo. Haiwa handizvo. Vanhu vakatota kuseri vakatoita maagreements zvikatogadziriswa inemari pesi. Kuda vanhu vanozoti ndinoteka advantage yekuti ndaizombomuona pane. Asi zvimwe ndezvimwe. Dzingi zveshuwa. Tiri ipapo guys vada kumutoperawo madzingi. Plan yakamboti unoshuta zvinofana zvokushuta fola chaiyo kwete dzimwe dziya dzasi ingori general wanditi. Inonzi Everest iyoyo. Nekumbomurawo chibhotoro lebhu. Ndibhutili black label vakakuvatengeravo vari pabasa. Basa redu kufamba zvimwe nezvimwe. Ini ndakambotomutengeravo asi handichina ndoshuwa. Zvokutoti papa ngadena ndaona rimwe dhora ndaikuvigirawo shuwa naMwari kudaiwo so. Ndaimuvigira because dzimwe nguva vanenge abatwa nechidokwadokwawo mozviona. Saka vada mupawo madhizingi mukomana ndiripo. Akamira. Maona zvayakaitwa yakazopesera iyoyo inonzi zvibhubhunu iyowa. That was ambassador to the family and also ngoti zvinhu zvikuraniwawo nasisi vake zvibude zvakanaka. Vanhu vasasota ndichingoita phone call. No, we don't do phone calls. Saka
then kune vamwe ndikati aiwaita bhosi akatoti ndozvanoda kuti zvibude zvakaita kutiwo makastoma nokuti munhu une mhuri wake noda kuti agovakawo nyangwe iye stendi yakewo asi zviripo zvekuti vanhu vazhinji vari kutibata vari kundibata inini kufoni kwangu nenawe kuti right now tine pressure yakawandisa mameseji tatitawa vari uripo kudaiwo so mameseji enyu ese tichamagarira pasi nenapesi tokunyorerai pasi tokupai maquotation yacho ese amuri kuda zvese mameseji ngaauye then iwo mukangoona kuti like asi tichagara pasi tonyora manhamba acho ese evanhu vari kutibata vanhu vari kutibata vakawandisa tozvitenda kuda kuti unogona basa rako anzi wakamboshanda kumuzanzi here nevanhu saka iye kubatana nemapili anzi wakaiwana kupi ibirita kaivaga nerikoko neziva vakaivaga nerikoko ndinambereka ndite disclaimer semazuva ose baba vandikava pachunhu hazvifaniri kuti sekuru vanofanira kukwadzirwa kana kubi vanofanira kukwadzirwa kuti mairi vanofanira kukwadzirwa ine mairi munhu wese zvimwe chete namairuva tikavapawo chunhu tese ngatingofara iwo kuti ndo zvaitwawo nemunhu hatikwanisi kuudza munhu kuti usadai kana umbuya vakapawo dhora ravo ndizvo zvinongodi zokuvapa haikona kuzotorerana vanhu kunzi ndipe hetu tangotaurawo sekuru vakanziwo dhora ravo reforya tinongovapawo asi muzuva ranhasi ina handipoti kurira nemamadeko kune munhu akandifonera akati pane munhu wamutizivi shamwari yake yakafarirawo mairuva ndobva ati mairuva handidi kuti vange vachinzi vatengekwa chakati asi ndoda kuti vapuhwe $10 yavo yekuti mumaoko uyu ndo zvakaitika maita basa zvikuru nezvamatiitira yatonda toinyora because uiona kai 10 yavo mairuva iyi kuti muchaisa pasi pebhodho muchaisa pasi pevhu inodyiwa nemaikira ani makambobata kamari mairuva makambobata mari amusati makobata mari mamusingapuwi nababa ruva iri saka maibata mari yababa ruva maivapa mari taurai kwaunitaurisa ndinatoti kana ndikangona yangu ingava 20 yangu ingava $30 mari saka ivo vanonge inoti kwaine handipuwi mari hansana kubata mari yakambowanda kauti nyangwe yavo ndangambovabatira mari mamwe pataimbovapa pabasa nototi taitoti kaenda pabasa taitoti kana ndikanoshanda ndanoshanda pabasa paya indaigona kuti indopuwa yangu mairuva vopuwa yavo asi yamairuva vaingototi tikange ichiverenga vainonototi imwe yangu ipai baruva vabati ipai baruva vabati ichiovapa hungu mari yavo anali vachida kushandisa vanoshandisa Alright. Mama makamboenda kubasa mese? Tamboenda tu. Sala mbona sekuru waisalana pamakaenda bese? Avasalana vazukuru neiye mwana we aswanzi yangu yaenda yangari kuShirugu yoko kondo panga akasala nawo. Alright, hairipo. Saka guys ndizvo zvese thank you very much. Tichata ma story time manje pa story time